DJ Holy Vo. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. Yeah. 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 Point 5 Creative Studios. Ya, ndakarota ndichiita sekuti ndiri kuZimbabwe uko. Ndokubva paita mapoka avanhu vaviri vakakamurwa kuti vamwe vari kurudyi vamwe vari kuruboshwe. Vanhu vakasangana, varume navakadzi namazera ese avanhu akanga ari kumagurupu iwawo, asi wanga usingagoni kuona kunoguma vanhu. Ndekwokuti unongoona kuti vakatangira palaini iri. Kwavanogumira vanhu kwausingaoneki, vanhu vakaita semiti namashizha. Usingaoni miti, uchiona vanhu bedzi vakamira. Saka imimi makanga muripo pakati pavanhu. Zvino pakati pevanhu apa pakanga paine chitirera chakaita chichariot. Chitirera ichocho chakanga chakaita chiine misoro miviri zvakaita mabhiza maviri akaita okuumbiwa. Ndowakanga uri musoro wechitirera ichocho chinge chichariot. Mabhiza maviri uku, mabhiza maviri uku. Imi muri pakati, ndopamaifamba muchifamba muchiti muchiinda uku muchidzoka muchiinda uku. Asi mune mashoko amakanga muchidaidzira aiinda kuvanhu mativi maviri iwawo, vamava makafuratira nevamaitaurira nevamaka makatarisa. Saka mumusoro menyu mamakasunga mucheka une mucheka weflag yedu yenyika yedu. Makasunga sezvinoita maArab zviya, ndomasungiro amamakaita flag. Muchitaura nemasimba makuru kwazvo. Mashoko amakanga muchitaura, maitaura mashoko andakagona kubata aiva ari okuti munhu wanga akamirirwa nenyika yedu kuti asvike, kuti kana iye akanga asvika hakuna munhu uchazonyunyuta pamusoro pekugara nokugarisana, kana pamusoro pekushandidzana, kana pamusoro pekutengeserana, kana pamusoro pekugadzana ushe, kana pamusoro pemurayiro. Maitaura muchiita semunhu anoverenga magariro avanhu, muchiti munyika muno hakuna kuzochemazve nokuti zvinhu zvose zvichagadzikana. Vanhu vaiombera mativi ese, pega pega pamaitaura shoko vanhu vaiombera. Saka kudivi ramanga makatarisa uku ndokune munhu wakataura mashoko okumhura mashoko enyu ose amaitaura. Murume wakanga akagara pakati pematombo. Zvaionekwa kuti paari pakanga paine matombo akaita zvokuti gatsa gatsa. Iye aita sekuti wakagara pakati pematombo iwawo. Zvino wakanga ane meso matsvuku semunhu wakafuta mbanje. Wakamhura mashoko enyu amaitaura. Imi makagumbuka kwazvo nekuti nguva iyoyo yamakanga yaakataura makanga maakufamba muchikurumidza sezvinoita vanhu vekumasowe munhu ari mukwanza zviya. Ndozvamakanga muchiita panguva iyoyo. Imi makabatwa nemasimba makuru nehasha huru kwazvo, mukabva mukaburuka pachariot iya, mukafamba nemakumbo enyu muchipinda nepakati pavanhu. Nokukasira zviri very fast. Nokuwanda kwavanhu maigona kupinda nepakati pavanhu muchimhanya. Ndobva masvika mukabata mapendekete emurume iyi. Makabata mapendekete ake mukamusumudza, makumbo ake akaenda mudenga, musoro ukaenda pasi. Ndobva mafamba muchidzoka naye, ndokuuya ndokuti paya paiganura mativi maviri avanhu pagwanzi rapasi, ndopamakasvika mukamurovera pasi, ndobva mafamba mukadzokera papurupeti iya iya yakaita chariot iya. Masvika ipapo, murume uya uya akagwadziwa, akanzwa kuti mumuviri make simba rapera, radzikira. Asi wakataura shoko rakanga achiratidza kuti raiva nesimba kwazvo richiuya kwamuri, raakati, "Iwewe murume iwe, ndinoda kukuroya, asi maroyero andinoda kukuita, ndoda kukuroya neshamhu, uroyi hunopuwa munhu unotora mukadzi womunhu. Saka ndichakuzvimbisa dumbu namakumbo, soro rako richarembera, rokura, rowonda, zvokuti munhu anokuona achakuona wakabuda tsinga dzemutsipa, zidumbu rakakura." Iri shamhu iya inopuwa vakadzi, inopuwa varume vanotora vakadzi vavanhu, ndo shamhu yandichakurova nayo iwe murume iwe, nezvawandiita izvi. Saka kutaura kwake zvinhu izvo zvaifanirwa kuti paanopedza kutaura, imimi munyama menyu munofanirwa kunge maakutoratidza kuti maakutogwara. Saka imi makamira makamutarisa, ndobva mamuti, "A, hauzivi kuti chasara inguva chete, asi watofa kare. Saka simba roupenyu dai ranga richimo mauri, zvaunotaura zvaishanda. Zvino hazvishandi nokuti iwe watofa kare nezvandakuita. Saka simba roupenyu harichimo, ratobuda. Yasarirwa inguva yenyama yako kuti vanhu vachikuona kuti wafa." Saka vanhu vese vakanga vachishamiswa kwazvo. Neniwo ndakanga ndiri pakushamiswa kuti murume uyu mashoko anotaura uyu unorevei, nokuti makadzokera pamashoko enyu muchiti iye munhu akamirirwa nenyika yekwedu atovapo kare uye wakatogadzirira zvese. Chasara ndechekuti asarudze zuva raachazvizivisa panyika kuti aiwa, nyika yanaka, zvinhu zvose ngazvigadzikana, zvinobva zvatoita. Saka ini ndakati, ndiani? Hatimuzivi. Munhu wese wairatidza kuti hakuna anomuziva, kusara kwenyu moga. Ndimi makanga muchiratidza kuti zvose zvamaitaura maizviziva pamaizvitora. Ndokupepuka, ndidzo hope dzandakarota idzodzo.